Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Tadzoka kuzokupai chikamu chekupedzesera munzvimbo yeKwamutoko Village 5 tichikuratidzai zvatora nzvimbo mukuedza kuchenesa musha uyo uri kunzi musha hauna kumira zvakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vamwe vese ngavamire. Yenda tienda unotora tora icho utore dota uye naro. Sangalifanidoa. Iwe chichakwaira unditorero durero uye naropa. Chimitsa. Iwe bambo.
yose ngaisu atimuya kuda ndiani chimanya ukidura utsoke Mire zvako pasi apa musare ndati musare baba akabata zvaakaita akamira paakamira iwe gara ipapo sasira numba dzosapingira munodini daizve muchimbi ndozviri kutora nzvimbo mhuri yezimbabwe yezvinoizvika tabva kumba kwamambo makanzwa paya vanasekuru vachitaura kuti vanhu vaviri varimo mukuvhiya katiyo. Naizvozvo pari zvino tasvika pamba pemwana akange amboripiswa zvakare namambo kuti iwewe ndiwe une chekuita nemabhurukwa.
asi zvazotaridza manje kuti ivo mambo pachavo vanga vachizivawo zvakare vaine chekuita zvakare nemabhurukwa. Ndo nhau iripo, asika sezvamuri kuona Rwisa Muchinjiko kuratidza kuti aiwa ini ndiro wechinamato. Nhau zvakutovhiringidza ndizvozvo zvekuti ko mishonga inenge ichizobva kupi kana vanhu vari vechinamato. Vachisvika pamusha vanasekuru vanotanga nekumwaya mvura dzakasiyana siyana kuitira kakuti kana paine chinoda kutiza chisatize. Naizvozvo pari zvino vakutanga manje kupinda mumba kuti vachiona kuti makachena here kana kuti kwete. Sasa idola! Sasa idola! Sasa upo, sasa dola, sasa upo, sasa dola. Sasa upo, swidera yue. Sasa upo na dola. Batai. Sasa upo. Sorry. Yeah! Sei. Madiga da kuseri kwa shule. Kosa sina pa kutora napo. Pindo.
Kukuletora. Penalty. Bro, nyasochuona. Saki. Saki. Mandaro. Wadanangara bwere, wadanangara, wanangarise. Wadanangara. Wadi kutola. Wadanangara hii. Kete tukutokera babi. Ndizo mashoko. Opeta zikora nyikora aliyetsa. Na shumba rino. Tanga kusunga ichi. Makota titiwe. Seguro vos as noroesa.
I'm sorry. Toda kuona zvavataura kuti vakuda kurova sekuru tione. Aiwa, umanya kuti zaka ngika munhu. Kamashimba panzi 100. Ko muri kuenda seiko achibvunzwa naye? Ari kubvunzwa panapa toda kuzivawo. Aiwa, zvakanaka, kana pane zvandauda kubvunza. Handiri kuona matikamira panapa. Pane zvamuri kuona so? Muri kuona? Handisi muri kuona. Inini nhasi ndiani apa? Handizo. Ndini futi. Ega ndo zvatiri kutaura kuti zvisina basa. Chinyiti. Ndo zvatiri kutaura zvisina basa tinoti pauisa. Ega. Koseita pfuura. Tapfuura nepano. Hauna basa taudini. Ndo zvatiri kutaura. Aiwa, nyeto nase kumasiya murume uyu akagara patumira akagara. Aiwa, kana pakadaro. Zvapera. Mirayo. Inini matisiya. Chirongwa chitakupai ndofunga mazviona tongai tinzwe toda kunzwa kuti imimi munotiwo kudini pamusoro penhau yatora nzvimbo. Hanzi sekuru munoziva kuti zvinorovesa here kundikanganwa ndakagara paduri. Sekuru vanga wakuda kuroverwa nhau iyoyo. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.